paka. Hey, mapindira papi Harare. Mufakos. Hopefully. Right, Mufakose hopefully Harare. Yes. Pane murume angasina kurora, murume angasina mukadzi. Asi aine vabereki vake, amai vake vari kunzi kusiyana na baba vake, tisingazivi nzira yekufa here kana kuti nenyaya yekusiyana chete. Murume uyu achibva azofa. But murume anotanga achibhadhira polisi yake. Achibhadhira polisi yake kudaro achibva azofa nekufa kwake aitawo nenzira yake. Afa kudaro. Mbuya amai vamai vakanga varipo. Asi nyaya yekunzi unobuditsa mutumbi kwakati izvo mbuya andikwanise kubuditsa mutumbi uyu ndiri ndega pasina baba vemunhu. Baba munhu achibva toro zvikanzi mukomana yanga ari mukati mekumbotambira kuhopluku saka isusu tinoda sei kunoviga mutumbi tiriko ikoko panoti iwo pane akatifonera achiti uyai kuno kumutumbi tizoviga chikonzero ndikwa kune mabhururu ake mbuya vanoti ndakachengeta mari yangu yegomba inokwana kuti $200 kwavanga vataura ivo kwaive gomunhu uyu kusiri kuhopli kunova kumbudzi uko mutumbi uchibva takurwa nepolisiya ichibva yasvika paipe yasvikapo vachisvikapo polisi vakana kuti zviri kutaurika kubva kuvanhu vari kuda kuviga munhu kusanganisira nevanoshandira pamakuva mari dzinodiwa ipapo mari dzikanga dzaramba mari yadiwa ipapo yanga isingakwani mari yanga ina mbuya yanga iri kune nzvimbo kunoviga makuva asi mbuya yarapa mari yanga iripo apa yanga isingakwani baba nehanzvadzi yemunhu uyu vanoti ivo kwakazosvika vamwe vanhu vairatidza kuti varida kuvarwisa nokuti vanoratidza kuti mukomana uyu anenge aitamba zvigure saka pakazoita zvigure zvaida kuvarwisa vachivhotiza kofi ndichivharisiwa kumakuva ikoko 1 vatiza vachitya kurwa nezvikuru 2 mari yekubhadhira guva haisi kukwana mutumbi wakabuduswa kumakuva kuma 11 12 1 2 3 mutumbi uriko ndobva ndazofonerwawo ndobva ndasvika ipapo ndasvika po tiri mukati mekutaura mukaenda pa WhatsApp channel yedu muri yeZimbabwe muchaona Kofini pamwe chete na mbuya nehama dzemunhu uyu vari mukati mekutaura ipapo asi zvakazoitika ndezvekuti ndiripo ipapo inini pakabva pangobudawo munhu muchidwa kuti tiripo tanyaya dzedu akati mbono chichiri kuitika mukazoonawo pasvika vakomana kureva kuti hongu pane kuchema pati paroda kuti paita nyaya apa ndobva darikaonepo achibva ati zvandakuita inini ndarwadziwa nokuti mutumbi wabva na 8 na 11 uri panapa ndakusvingokupai hangu mari $100 mobva mawedzera mobva maviga munhu so munhu uyu akazovigwa mushure memumwe munhu akazobuditsawo mari yake ndo pakazovigwa mutumbi wakazovigwa kuma past 5 okay ndobva wavigwa uripo ipapo asi pairatidza kuti vanoita sekunonzi ende munhu uyu paakada kubuditsa mari pakatora nguva inokwana kuita 1 hour vamwe vachiti ipai uyu mari vamwe vachiti ipai uyu mari vamwe vachiti baba vacho vamwe vachiti ana sekurundi ava munhu akapedzisira akuda kutoenda nemari yake nokuda kusarungika kwanga kuripo confusion kuchibva kwatozofonwa nemunhu anga ari kuofisi yepamakuva achiti tanzwa kuti pane munhu ari kuti ada kuwedzera mari chirega kupa vanhu varipo ipapo nokuti mutumbi uyu pane nguva yekuti kana nguva yakwana hautaviki chiuyai kuno kuofisi ubhadharire vanhu vacho mari kuno nevakavainayo ende pakawedzerwa mari iyoyo still haina kukwana yaifanira kuita asi tinova tinewo pamakuva akazongoti nokuda kwezvavepo chivikai baba Isabel ngatidzokereika kunyaya iyi iri kubatanidzira Mufakose neHopli ichokwadi mati murume uyu angakura sei murume uyu anga ari kuma 42 years aigara kupi kumufakose nani angari ega aigara ega achibva arwara kutonga kwamwari achibva shaya ashaya kudaro hama dzakaziva kuti murume uyu ashaya yes mariro angari kupi mariro anga ari kumufakose kumufakose kwani kwabereki vake ndiko kwaigara bereki vake kumufakose iko kumufakose ndikuna mbuya vake amai vamai ndikuna baba mataura kuti kuHopli pane mashoko akabuda ekuti kwanga kunani kuni kumwe kwaimbotambira mbotambira kune mashamwari dzake anditika zvikanzi saka tikaenda ikoko kune mabhururu ake vane zvavanogona kuti batsirawo vachiona kuti mwe vaita sei ashayika saka takunovikira kupi baba Isabel ndiani akati mutumbi usimuke kubva kumufakose uende kumabhururu vasati vapedza kuarenja nyaya yekuvigwa kwemurume uyu ipapo mukoma kebinda kuvabvunza vari pamakuva vanoratidza kuti panga paine kusaurirana kuripo kukunzwisana kuti mutumbi wasumuka sei nokuti ine ndakatovabvunza ndichiti masumudza sei mutumbi kuuya kuno musati mawirirana musati mabhadhara gowa burial order yairatidza kuti munhu uyu anofanira kunovigirwa kupi yaitaura
kwakataurwa nambuya pane kumwe kwakataurwa nambuya kusiri uku ndo burial order saka guva reikoko ranga risina kutengwa here hapana mari yanga kabviswa kana sendi okay kwakataurwa nagogo kusvikira pala iye yangoti iwo pasi ikati ngwedi yakwana mutumbi uchibva wasimudzwa uchibvoenda kuhopley yes uko kwanga kune shamwari dzemushakabvu icho kwadi vachiti aiwa ivo vanogona kunoita kanzatu kubatanidza kuti pala kusvika yangosiya kofini pasi pakati memwe makuva haina guva rayo kana kuti guva rayo unonongedzerwa guva kana rabhataro ndobva yangosiyawo pasi ichibva yaenda vanhu vabva nerufu kuti vachidzokera vachaiti kwakuswera ipapo vachingotenderera vachiimba vanotengesa tozotengesawo ipapo nekuti vanhu vari kunzwa nzara vakamira kuti havasi kuziva kana nguva kuti dai kutsorina munhu akauya kuzobhadhara mari hatizivi chichaitika ikoko vabesabewa tinokwanisa here kubata veukama vemushakabvu yes timbonzwa kuti chii chakapa kuti vasimudze mutumbi ubve pamba vasina programu vasina kutaura even neshamwari dzemushakabvu kuti aiwaka isusu ndisu tiri kubhadhara guva tatobhadhara guva hunzaika coffin hunzaika mutumbi nokuti burial iri kuna 12 o'clock ndo nguva yatapiwa nani nevanhu vanoshanda kumakuva kuno ipo panapa ndine nhamba dzemukoma wemufi regai tizame chinzo kuti vanotiudza kuti kudii ndizvozvo icho kwadi zvokuti kana mukatesta zvakadii kana kuti pavhidhiyo muchanzwa mbuya vachitaurawo kuti dambudziko ravo nderei kuzouya kuzongogara zvinyu kumakuva ameno zimbabwe tibatsirei tinzwe munofunga kuti ichi chemuharare chiri kubatanidzira mufakose nehopley chii chakaitika panyaya yokuti mushakabvu azovigwa leta iyo mutumbi wasvika kakuma10 bhokisi rakangogadzikwa pasina guva rokuti rivigweka mushakabvu tibateika pa 0713938538 kana kutumira whatsapp kana text message icho chekumufakose nehopley havaifanirwa kakunoviga mutumbi kushamwari dzisiri hama dai dzaive shamwari chaidzo dzaimiramira kuviga shamwari yavo ndinonzi baba vakwini matasva muyera humba kuhonde valley takachibata chimuti neimwe nzira ndizvo zvemukoma kebe uyezve kune zvinhu zvekuti munosumuka here musati maziva kuti muri kuenda kupi kwakamira sei ndizvozvo chinhu chekutanga kurongeka fesi idzodzo shamwari dzacho dzepedyo shamwari dzemushakabvu dzaifanaka kuenda kumufakosi handitika vogara pasi mafunga kunochengetera shamwari yedu kupi pane here mari yeguva kana iripo aiwa chengetai isusu tiite sei tibvise hatisuda kuti shamwari yedu iende kumbudzi toda kuti shamwari yedu iende kupi kugreen forest handiti toda shamwari yedu inovigirwa kubhangeti toda shamwari yedu inovigirwa kupi kuratidza rudo momisa hama dzemushakabvu imi mopindira muchivapa zvikwanisiro zvacho momhanya ivo hama dzacho dzine senemu nehama dzepato dzomhanya nemapepa nemari kunotenga guva voti aiwa kapurogiramu yedu yakamira yakadai nhasi ticharara tichiita sei tichichema mushakabvu mangwana todya breakfast kuma10 tosimuka toenda kupi kumbudzi kunochengeta shamwari yenyu kwete kuti mutumbi unobuda uchienda kunhu kusina kubhadhara musha kana ndimiwo baba Isabel handisi kuziva vateereri muri kuti kudini nenyaya yepamufakose nehopley izvezvi mukoma kebi ndanga ndichitobata vanhu kuti titaure teseka handiti kunonzi izvo kana vanhu muchienda muchinge bafirwa kuseni munomuka muchienda kupi akusati kwaendwa kuguva akusati kwaendwa unoona kuti akusati kwatoendwa izvizvi uri pano usati waiko chikonzero chokuti mwana uyu akafa akafira kunze asi mwana uyu mubereki wake akamubereka baba vake vanogara kumufakoti alright baba vake zavanogara kumufakoti mwana uyu wafa handina kugona kuti ndingaburitsa andonomumba baba vake vasipo ichokwadi akanotora baba vake alright baba vake vakauya vakasuka mwana alright mama yes mabusoza ndati ndoti wa Washington Marimika and Boys ngura sa correspondent wa ZBC National FM muri yes mabda yekunonzi ku B kuri kumbudzi kofinira muri kuona iri mutumbi wakarara pa womunhu asheka achida kuvigwa but kubva kuma 11 kusvika panguva ino asati avigwa vamuri kuona vese ihama idzi dzakaungana mukuchema mukugarisana tinozviziva muri yes mabda tikafirwa muvakidzani nemugarisani kunyangwe isiri hama yako pakurarama tinochemana kusvika davigana ndirika asi kuzvinozvi mutumbi uri kunoko ava ndiwo ambuya mai vamai vemurume akashaya akararapa oyo mati chenderera mberi mbuya mamati manga musingakwanisi kubudisa mutumbi kuuviga baba vacho vasina kuita sei
vasipo baba vacho vauya ndakavati ini handisi kukwanisa kupinda motikari yepasi ongu ndini ndanoitsvaka ndini ndinobhadhara ndini ndinoita zvese pamotikari yepara ndini ndinoita zvese pabasa remwana asi handichakwanisa kuti ndichanosimudza mutumbi uyu ine musipo pindai mumotikari kamwana kakomana enda newepara haachanoziva chi kumba mufakosi ini ndosara pano ndakasara zvechokwadi kumufakosi ndakarara babo munhu handina kumuona nditendai handina kumuona vese vari vatatu handina kuona vese vakarara kupara ikoko mangwana vanhu ava vakabvira kuseni vachifambira munhu anga asina chituku munhu anga asina chainacho ndokumbotakura uyu mufi ndiye Amon anga asina chitupa anga asina mudzimai here haana vana here amai vacho ndokuenda kupasa vakasikotakura mwana vakaenda naye kuKG6 akanotorwa masina Alright. chikanzi hamusati makwana takurai futi mwana aende naye kuhospital aenda anotorwa futi mafingerprints ndokunotorwa futi mafingerprints kusvikira amai vemwana vakasvikira 6 o'clock vasati vasvika kumba kubva panesu pasina chavata vachifambira navo mwana mafoni kuno akanetsa wodati neimwe nzira mama tingataura in short handirika azosumudza mutumbi kuti uye panapa ndiani azosumudza mutumbi kuti uye pano ini kuseni ndatsvaga ndikati wafonera here kuhopisi ini ndoziva vamezi ndatsvaga nagogo kuseni vachiti toita sei mukomana agara kuhopli tifambe neikoko vamwe vake vainge vachishamwaridzana navo vaiziyana navo vazive kuti iye ava kuda kunovigwa toenda nekuhopli saka isusu tega tivatasimbisana kuti polisi ngaive ichitungamidza mutumbi uyu isusu tozotevera tosvika pane mutumbi iwo wasvika kuti vamwe vange vachishamwaridzana naye vange vachigarisana naye panga pane polisi ngecho anga ni polisi anga iripo anga ari mupolisi inonzi EcoSure. Alright. Alright. Atineni masayo, right? Atineni masayo, right? Okay. Ndo yauya naye panapa. Ndasvika ndatanga kusikobata mberi handina kugara ndakobata mberi kuti ndiwo vanogara munhamura padzimbe amberi inini mari yangu ndakanisa mari yangu yegomba inoita 250 ichiti ndiya tinobhadhara kumufakosi. Alright. Saka mari yangu haina kukwana chindiwedzerawo mari yangu sizvandifonera kuti kuno kumari iripo yakabhadharwa nemakanisa. Anga chikufonera imi ndiani? Amberi. Ani? Amberi. O baba wemunhu? Sekuru wemunhu? Sekuru wemunhu anonzi Amberi. Ora saka nemwe nzira muri kureva kuti kwamazouya kuzoviga kunoko chazoshota imari yekubhadhara guwa. Amen. Uya kuno wepara uyana mutu. Wopara akasiedza ku. Okune hama dzadziri bhadhara. Nokuti nemwe nzira toda kutika hamaka akungashaye hamaka. Dzimwe hama dziri kupi ana vakoma here vaning'ina baba. Kwa mai vake? Mai vake vakafa. Mai varipo. Akosara pavana, komsara panani. Baba vake vauya naye mushure mekunge tabva naye kumba kwose tese titese pamwe chete baba vane hanzvadzi dzavo ana tete vanovariwo rudzi rwedu rwekuchema kwemutumburi adika baba vake neana tete vacho vakwira motikari vakatiza ndisikataura zvakawanda vatisira mutumbi saka papa vatiza vati vasiyirani mutumbi isusu vazoona nguva ndosaka maona nguva yekuya kuzotiona tichaona tese nokuti isusu
tiripo pakukambota mutumbuyu asi tisina kwatinokwanisa kuisa kana kuendesa kana kuzukuru wangu. Saka ndikutaura ndechekuti dai tangokwanisa kubatsirwa senguva tapiwa tinge tichiratidzira mutumbuyu nhasi. Dai taona munhu anokwanisa kutibatsira tanga tichivaradzika mutumbuyu nhasi tive taita zvinhu zviri kutaurwa zvinhu chaizvo chaizvo. Chokwadi Zimbabwe ava amai ndisahwira wemufa muri kuti kudisahwira makarindira munhu uyu kubva kuseni. Chokwadi kunzwa kubatikana kutanga ndinoti hazvitara kuna ambozega nesu tese ngatijenewo mapolisi tigone kuzonyigika zvakanaka. Anditika kubatikana nezvaitika kubva kuseni na11 kusvika nguva inozi amosi akurwa nezuva baba kumusoro kana tete handakwaona mbuya nemuningira ndo ari pano mai kumakumbo kwakuna kubatikana. Ndinotenda kune vese vabvisa ndirigosa ura wangu tichivigika. Aiwa tinotenda muri Zimbabwe tinotenda ndozviri kuitika kumakumbo. Saizai mufoni masimanga